Unomhanya mshini chete mfana. Andimanya mshini. Bamndiki makakwana ere. Andisibamnini yo. Ai. Koyo uri kude kunoko wakakuta kana mudhara uko. Ndawazona mukoma holi 10. Mujaya. Wechi. Wafanga kudzokera kumba uko. Ndichaende kumba. Inomba yo. Inomba. Oh, kuita chiko. Tseke. Iwe. Santarisa uri kuita chi. Tafadzwa usho. Arova mutoriro. Mutoriro. Sika pasi pambedha pogare pasi toni. Ari kunditadzisa kurara. Murovei. Rega mwana aite zvaanoda mudara. Kutaura newe holiday. Ndipi mari yangu toni. Umari yangu. Anchatokupi futi mari yangu. Oh. Koyo ndonodana nekamusikanaka. Manje kanotaura shona ere kaka. Ndinotaura. Oh, saka mukite muno. Ndina nguva yakunoka anditi vhale ndiye vanhu tu here ndana nguva zongomutengera musikana wangu bhutsu. Unotengera munhu wese bhutsu idzodzo. Utorawo bhutsu idzo. Ndikutotora tete. Yeah!